zibani zenu, ngoba uJesu sesondele. Kanyisani zibani zenu, umhlokothole usindiso. Kanyisani zibani zenu, ngoba uJesu sesondele. Kanyisani zibani zenu, ngoba uJesu sesondele. Kanyisani zibani zenu, umhlokothole usindiso. Kanyisani zibani zenu, ngoba uJesu sesondele. Nangu useduze, nangu useduze. Izibonakaliso yosijaze, umbuso uvukela, omunye umbuso. Kanti ndlala nansi twelilizwe, ilizwe lonke. Sukumanini lonke, libotshele bonke. uJesu uyeza, uJesu uyeza, yebo uyeza masinyane. Nina memeze loniti uyeza, uyeza, uJesu uyeza. Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamizai kuchirongwa chedu Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai, tinokurukura nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana. Donzvo redu rekuti tibatsirane nana mai vechidiki, vana mai vechikuru, vasikana, netusikana twedu tudiki. Munomboona dzimwe nguva tinoita marekodhingi edu nevana vadiki, tusikana twedu tudiki tinombotitaurira. Saka donzvo redu nderekuti mudzimai woga woga, munhu wese wechidzimai ararame upenyu hunotya Mwari, hwekukudza Mwari, achiexcela pane izvo Mwari vakakusikira. Munhu wese wakasikirwa nechinangwa. Ende dzimwe nguva tinototaura tichitaura kuti the greatest tragedy in life is not death but life without a purpose. Kungorarama upenyu usina chinangwa, uchingoita manjake muupenyu hwako ihwohwo, usina direction. Tinotoda kuti tibatsirane nana mai kuumbiridzana kuti tive vana mai vane hunhu hunoremekedzeka. Tive madzimai, vasikana, vadiki nevakuru, tine hunhu hunoremekedzeka. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tikurukure nyaya yekuti madzimai echikuru, dzidzisai madzimai echidiki. Munoona kuti nyaya iyoyo yakatotaurwa mukati meshoko raMwari. Ndo nyaya yatichada kuti tikurukure mukati mezuva ranhasi. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi, zvakare ndiri lifestyle medicine specialist. Tichada kuti titange nevadare vedu, tichachingamidza vadare vedu, vadare vatinoziva, makambovaona pazvirongwa zvedu. Regai nditange nevari kurudyi kwangu kwekutanga uku. Kwazisai nekuchingamidza vateereri vedu. Kwazivai vateereri, mufaro wedu kuuya pamberi penyu tichikurukura. Mwari akukomborerei pakunzwisisa. Nyaya iripo hombe ndeyekuti ndikuzivisei kuti ndiri gogori mai ane vakomana vake 6 boys nevazukuru 15. Saka ndiri pano kuti iwai nezuva rakanaka. Tinoda kutenda muri kutoona kuti gogori mai vane vana 6 nevazukuru 15. Ndo ana mai vechikuru watiri kutaura nezvavo, watiri kuti dzidzisai wechinai, wechidiki. Kwazivai vateereri, ini ndinoitwawo mai Magodhi, ndinogarawo kuNorton. Ndine vana 4, vakomana 2
nevasikana vaviri. Mwari vakandikomborera ndaane vakwasha vaviri pamwe chete nemuroora mumwe chete nevazukuru vaviri. Tinoda kutenda ndo vanhu vacho watiri kutoda panyaya yatiri kurukura nezvayo, nekuti experience yevaroora, experience yevakwasha zvese vane chinai vanazvo. Saka madzimai echikuru, dzidzisai madzimai echidiki. Kwazai vateereri, ini ndinoitwa evangelist Mamhunzi. Ndine vana vangu vaviri nevazukuru vatanhatu. Ndiri mukati meshoko raJehovha kunyange ndachembera. Amen. Tinoda kutenda evangelist. Nditete vangu ivava evangelist ava munombovaona vanotomboparidza vane experience yakanyanya yakadaro, ende tinokoshesa experience yevatana vedu. Tinoda kukuchingamidza ikoko. Kwazai vateereri, ini ndinoitwa Mai Mushaya basa, ndiri mukadzi wechidiki. Mukadzi wechidiki tati avewo pachirongwa chedu patiri kukurukura nyaya yekuti madzimai makuru, dzidzisai madzimai echidiki. Tinoda kukutendai Mai Mushaya basa nekuuya kwamaita. Toda kutoti tiri kutotanga panyaya iyi yekuti madzimai echikuru, dzidzisai madzimai echidiki, inyaya inowanikwa mukati meshoko raMwari, inowanikwa pana Titus chapter 2. Ndoda kuti gogo tibatsirei tiverengerei Titus chapter 2. Tinogona kutangira edu pavhesi kuti yavhesi ya2 kana kuti vhesi ya3 kusvika pana 5. Titus 2 verse 2. Varume vakuru ngavave vakasvinuka, vanokudzwa, vakangwara, vakarurama pakutenda naparudo napakutsungirira. Saizvozvovo vakadzi vakuru ngavave nomufambiro wakafanira vatsvene. Saizvozvo vakadzi vakuru ngavave nemufambiro wakaita sei? Wakafanira vatsvene. Wasingacheri kana kuda waini zhinji, asi vave vadzidzisi wezvakanaka. Kuti vadzidzise vakadzi vaduku kuti vade varume vavo nokuda vana vavo. 5. Wave vakangwara, vakachena, vanochengeta imba yavo, vanyoro, vanozviisa pasi pavarume vavo, kuti shoko raMwari rirege kumurwa. Amen. Tinoda kutenda. Munoona kuti mavhesi ataverenga aya angori clear. Ishoko raMwari riri kutitaurira. Maybe ngatibatsiranei, tiri kubata kuti chii, nokuti ndo pane nyaya yedu ipapapa pekuti madzimai echikuru, dzidzisai madzimai echidiki. Ndibatsirei kuti imi muri kunzwa kuti chii pamavhesi edu yatinoda kutozoenderera mberi nechirongwa chedu, asi tamboona kuti pamavhesi ndezvipi zvamabata gogo Rimai? Pamavhesi ndiri kuona kuti nyaya hombe isusu tiri kunzi tidzidzise vana vadiki, asi tiri kutanga taudzwa futi isusu vacho kuti ngative vana mai wane hunhu kwaho. Ndokuti tizogona kudzidzisa vana vadiki. Hunhu hwedu ngahuwe hunoyemurika kuti tigone kudzidzisa vana vadiki zvinobatika. Tikaita hunhu husina kuyemurika hatigoni kuvadzidzisa, nekuti zvimwe zvacho vanoita zvokungoona pasina chatataura. Saka vanhu vemadzimai echikuru, qualification inokugonesai kudzidzisa madzimai echidiki ndeyekuti mune hunhu kwawo. Amen. Handitika? Yes. Ndanoda kutoedhera wedhire kuti soba ipapo. Soba. Kuti madzimai echikuru chekutanga be soba. Ukawa soba uchaona kuti hauzorasiki kakawanda. Zvako zvese zvine zvakarongeka. Kuti madzimai echikuru aya vamwe vacho vatoti vakadhakwa, toti wakadii. Pataurwa nyaya yewaini kapa, waini inoita sezve inodhakisa munhu. Saka kana ukanga wadhakwa iwewe newaini ka, uchagona here kudza mudzimai wechidiki uyu? Hapana. Hazvibudi. Saka tiri kuti pane vamwe vanhu vechikuru vatori nehunhu hwakadhakwa. Yes. Unotadzisa kuti vadzidzise vechidiki. Yes, gogo Mamunzi. Ini ndabatwa pakunzi wasingacheri kutaura mambozvinzwa here. Ndimai vakurawo mambozvinzwa zvaitwa pambapo. Nhasi hapana kurariwa baba. Parwiwa. Asi kana usazoti ndini ndataura. Ndima yavo vakuru orayirwa ndokutaura achazvibata here. Ndatochera zvanzi wasingacheri wanova nemufambiro wakafanira vatsvene. Amen. Nekuti wechiduku wanofanirwa kuona kufamba kweutsvene kuna mai vakuru. Saka mai vechikuru ngavasava nemakuhwa
kozi kuchera uko ndo makuhwa iwawo. Makuhwa. Ene dzimwe nguva vanhu vacho vechikuru vanenge vachitochera ivo vana vechidiki. Mwana akada kuti arorwe, mai vechikuru namai rwadzano ndo vanotovhiringidza marelationship evana vechidiki pachechi apa. Ndo mukuchera kwacho imomo ndo vari kuvhiringidza zvinhu kufamba. Endanzi vave nemufambiro wakanaka wakafanira vatsvene. Yes. Ini chikuru chandaona ndechekuti madzimai echikuru ngaaite do as I do, not do as I say. All right. Do as I do. Not as I say. Noti kazhinji vari kutiudza kuti iwe famba nepapa. Asiwo zvavari kuita hazvienderani zvavari kutaura mashoko avo. Saka ngavatidzidzise zvavanoita kwete zvavanotaura pamuromo. All right. Saka imi vechidikiwo muri kuti vana vangavaite zvavanoita sei nei zvavanotaura kwete kuti kozi ndo bhaibheri ratopa kuti ngavave nemufambiro wakaita sei nei wakanaka wakafanira vatsvene, nekuti kana vakasadaro mwana haanzwi. Saka ndiri kuda kubvunza kuti madzimai aya vechikuru variko, imi muripo panapa madzimai echikuru, munawo here hunhu hunokwanisa kuti murayire vechidiki? Huriko here hunhu hwakadai hwakafanira vatsvene huri kutaurwawo, kana kuti yangowo njake njake muvanhu vacho vechikuru? Tichinavo here vana mai vechikuru vatinonyatsoti ava na mai vechikuru ava vane hunhu hwakanaka? Vana mai vachiripo vane hunhu hwakanaka, vanoyemurika vachiripo, kana kuti tichiripo. Maita zvakadai. Kana kuti tichiripo nemhaka yekuti chii, bhaibheri rinoti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Asi patakazotendeuka, kana kuti patakazodzidziswa, kana kuti patakazokura, taona kunaka kwaMwari, ndiri kuda kutaura paholiness neutsvene, takatendeuka. Zvinoreva kuti takadzidzawo futi. Takadzidzawo futi. Tichidzidziswa naani nani. Nekuti tifanika sesu kukura uko takaita tisingamiriri vabereki vedu chete. Taidzidziswa nyangwe nevanhu vemuraini. Taidzidziswa nyangwe nevatisingambozivi kungutsura kuti iwe mwana iwe usajambe apa unotyoka, tobva tatoteerera. Saka tadaro zvezvo mukudzorwa nemukudzorwa takabva tatoita vana mai kwavo kusvika panguva ino yataakuonawo tiine simba rekuti zvandakakunda taane experience yekuti ndakakunda ichi kubudikidza nekuteerera, ndikakunda ichi kubudikidza nekuteerera. Saka ndakudawo kuti vana vangu vanzwewo nekuzivavo zviya zvatakakundiswa zviya. Zvino ndinonofanika pamwe pacho hawateereri. Ngatimirei kune vasingateerera. Saka imi muri kuti vechikuru, madzimai echikuru ariko, tiriko, anogona kufamba. Tiripo. Ini ndiri kuda kuti tiriko, but the fact yekuti madzimai echidiki aya wakuita inonzi full of I know. Aiwa, ngatimbomirei kune vechidiki. Indira kuti timbotaura imimi vechikuru. Pavhesi riri kutanga riri kuti vane mufambiro mutsvene variko, vasingacheri variko, vari kugonawo kubata varume vavo zvakanaka. Yes, variko. Saka tinongotarisira kuti sekutaurwa kwazvaitwa kuti ngatirayirei zvatinorarama. Saka tinogona kurayira zvatinorarama because tiriko. Tichiko. Muchiko. Yes. Gogo. Tiriko. Chokwadi. Kazhinji sesu evhangeri kudai. Vakatouya tinovhura vhesi. Yes. Kubatsirikana nevhesi. Yes. Tiriko. Asi chiri kuzonetsa bedzi ndechekuti watiri kuuraramira vacho vamati vayachimbomira yavo ndo vari kunetsa. Havachadi dzidziso dzedu idzi. Vanoti inzwai, vanoti ziya dzandakadzidze kusadzidza. Hatina kufunda isu. Hatina kufunda. Wakambonzwa kasei kekuti ma2K. Ama2K. Zviri kutoramba kulinga apa. Asi shoko richingoti imi madzimai makuru rairai vechidiki. All right.
tinaye mutuke amatuke wedu pano ari kunzi haasi kuteerera muzenyu amatuke asi makamirira vese vechidiki matuke wachiwenyu ngezvoti shoko rati vana mai vakuru handiti dzidzisai saka kuramba wangaramba hawo nekuti mwari wedu akatitaura izvo mwatori mukuru kupfuura isu. Amen. Saka ngavateerere kana vana mai vakuru vachitaura nokuti zvakabva kumukuru. Amen. Ivi makamirira amatuke newese wechidiki variko here vana mai havataura kuti variko ende vari kutoti ivo variko ivo vatori madzimai yacho echikuru ane mufambiro mutsvene. Imimi makangotarisawo sevana vechidiki muri kunyatsoona here vanhu vechikuru ava ari marole models atinotogona kugara pasi tichiteerera? ya ngainditi variko vanhu vechikuru vachine mufambiro wakanaka wekuti kana nesuwo takatarisa dzimwe nguva unotoona kuti ndikaenda kuna mai rimai kunyange wasiri amai vangu vekubereka asi vane kamufambiro kandinoyemura irole model yangu saka zveshuwa vachiriko vanhu vakadaro vachine mufambiro wakanaka wataverenga mukati meshoko raMwari. Saka kuvako kwavo madzimai echikuru hazvirevi kuti kuna umwe asiri right nekuti muchaona kuti mazuva ano ana mai vedu vechikura ndo vari kutotungamira dzofashoni, ndo kutotungamira kumwa doro, ndo vari kutotungamira kurohwa mamwe mahairstyle ameno akaita sei akagerwa kudidi. Saka kune vamwe zveshuwa vane umwe unhu wekuti ukavatarisa unoti saka tasiyanei naama2K. I1980 zvayo but unhu hwayo ndo hwama2K chaiwo. Alright. Saka imuri kuti vana mai vechikuru variko vakanaka asi kuwanewo vechikuru vacho vari kutokwikwidzana nemaama2K. Variko ende vakawanda. Alright. Ndo vatochiwanda kudarika vacho vane mufambiro wakanaka. Zvekuti kazhinji kacho isu vechidiki exposure yedu yakatowanda iri kunayo ana mai vane mufambiro usina kunaka kudarika vakanaka vacho. Nokuti vakanaka pamwe tukwasiya kumba but kwatiri kuenda kumabasa kwatiri kuenda kurodhi vazhinji vatosangana navo vane kamufambiro kasina kunaka. Muri kuzvinzwa kana gogo pana imi matenyu muriko asi amatuki representative weduyu ari kuti majority yana mai vechikuru havasisina mufambiro wakanaka. Vatoriko vana mai munoziva pane nyaya dzimwe dzatinoverenga apa dzimwe dzacho dzinonzwisa tsitsi dzekuti taiona nyaya dzeumwe mwana musikana akatorerwa murume namai vake nyakutumbura. Saka inyaya dzinotowanikwa idzodzi dzekutoti umwe mwana ari kutobuda mumba muna baba vari kutotoneswa namai vechikuru vanenge vachituka baba zvakadaro zvokuti vana ava nyange pamaraini vanotoziva kuti mai ava mai ava vanotuka zvisingaiti zvekuti vana vanobva kutongoziva kuti apa maexample yakanaka pa hapana. Zvekuti zvinobva zvashoresa futi kozvazi zvinomurisa chiinai shoko raMwari zita raMwari kana vana mai vechikuru vacho vakashayikwa vane mumiriro wakaita senai wakanaka. Tochienda zvedu toti nekuti tati variko vane mumiriro wakanaka matanho api amuri kutora imi vana mai vechikuru seshoko rangotaura kuti dzidzisai vechidiki? Muri kudzidzisa here kana kuti muri kungosiyawo kozi zvinhu zvacho zvazvanga zvazvavaka zviri kuita sei kunonzi hakuna ari kuticha mumweni? Ini ndiri kufunga kuti tiri kudzidzisa kune vachiko kune su tichiko but dzidziso yedu ezvinokuti ndinyatsotore mudzimai wechidiki kuti ndigare naye pasi ndimutitsika-tsika zvinogona kunge zvichinetsa but kuburikidza nemabasa zvandinoita zvandinorarama ndo zvinofanirwa kupa dzidziso yakakwana kumudzimai wechidiki. Saka imuri kuti hamuchagari pasi nevana ava bhaibheri riri kuti dzidzisai vana vechidiki kudzidzisa kuya kwaitotariswa mubhaibheri kakaitonzi tichifamba tichimuka tichidini tichidina ndidzo zvoga. Zvino imi makungoti ini ndiri kurarama upenyu hwangu kana uchida kuona kana usingati no dzidziso inouya but muchaona kuti iko zvinezvi vana tete vavashoma mamwe madzimai echikuru handitika vana mbuya vavashoma ndikatosatotsvaga gogo mamhunzi ava kuti muri kupi uyai mumbogara nevana pasi
nekuti pane ndinogona kudzidzisa zvimwe handika asi pane pamwe pandinoti izvi handigoni kuzvisvika izvi handiti muchaona kuti pamwe wana mbuya vevana vanenge vakafa kare kare asi Mwari vakatinakira wakatipa chimwe chitiko handiti munoona kuti kune anonzi makitchen party ayaya anoitirwa mwana kana abva kuroorwa wechimalavu vaita chinonzi hanzi china Mwari chekunoraya vana vavo but kuburikidza nekuti izvozvo tinenge tanosangana manje nemamwe madzimai aya arehwa ayaya ari kuita hunhu hwakafanana nema2K muchaona kuti dzidziso inogona kuzoita sei kuzoita kanenge kakuleka because mwana anenge achitonyatsoziva kuti maimbiriri kafambiro kavaka akaiti but nasuno ari kunditaurira kuti ndofanirwa kurespekta murume wangu handiti muri kuona saka ndiri kuti nini action inogona kuyedzera mapoints. Okay. Saka imi mangovapo pekungoti isusu hedu ngatite action. Vanotavasi kuti ngatito pakitchen party yamataura iyi. Atinei tisina kunonoka here kumirira kitchen party. Uyu mwana uyu aine hunhu hwake tozongomirira kitchen party. Tikaverenga pana pashoko raMwari pana Deuteronomy 6 tichitangira pavhesi ya4 ndichaverenga hamwe nechirungu asi inoti hear O Israel the Lord of our God is one Lord. Zvikanzi thou shalt love the Lord thy God with thine heart and with thy soul and with all thy might. And mashoko andiri kukutaurirai and these words which I commanded thee this day shall be in thy heart iwewe. And kana apinda mumwoyo mwako woita sei and thou shalt teach them diligently unto the children and shall talk to them when thou sitteth kana wakagara pasi mumba mani mako and when you walk uchiri kufamba mukati menzira ko uri kuenda kugadheni kutsime kumunda papi kuchechi kumashopu unongotaura kana wakurara manheru aya musati maenda kurara kana mazorara mese pamwe muri kurara mese ngoti bhaibheri riri kutoita kunga mucharara mese saka kuzvinoroti uri kumudzidzisa achiri mudiki zvikanzi panapa nepo munenge muchamuka zvikanzi kana zvadaro wobva watora unamirira kana pamagwatidziro emba kuti pamwana anenge ari kupinda anenge akutongoti izvi ndizvo zvakataurwa zvinodiwa naMwari ndo zvinoreva kuti unenge uri kumutsiura pese. Saka indoda kuti ndibvunze kuti kana tiri kutarisa vanamai vechikuru takatarisa vana vechidiki anamai vechidiki ava muri kuwana mukana here wekuvadzidzisa paevery cause kana chitotarisa apa pari kutaurisa kuti pane mamoments ari teachable handitika hatingomiriri kuranga mwana atadza but kutongoshandisa pese patinowana mukana wekudzidzisana ari kukura ngatidzidzisanei ari kukura ende nyangwe saka zviri kuitika here izvi kuna anamai vechikuru kuti muri kunyatsoona cause dzimwe nguva ini ndinoona kuti pakitchen party paipai mamaka mwana uyu takamusiya achikomba muhunhu wekuva nepamuromo patakambotaura paipai handitika nhasi tine 2 hours 3 hours dzekungogara naye pasi tomuti murume anopfugamirwa murume anopindurwa zvakanaka iye uyu ane nhingirini munoziva kuti pakitchen party paipai munhu umwe munhu anenge atori nefoni yake ari kuda kumirira kuti munhu wekeke ndoda kuti zvinhu zvangu tizodai ari kutoronga zvinhu zvemuchato ari kutoisa mameseji kozi akatotarisira zuva remuchato zvokuti dzimwe nguva zvinhu zvatiri kumuudza musi wekitchen party hazvinzwe hazvipindi nekuti atoriwo bhizi musoro make kuda kuronga kuti zvinhu zvechinai zvemuchato wangu zviri kufamba sei kana zvekuda kutomirira kuona kuti mapicture angu ndiri kutorwa zvakanaka here pakitchen party pangu pano saka todii vana ava vodzidziswa at which point vachiri vadiki sekutaura kwaita bhaibheri bhaibheri riri kubudisa pachena muchiri kutoita nguva dzekuti muri kurara mese paya ende kana zvichibvira vanotaura mazuva achiri pai achiri mudumbu unogona kumudzidzisa mwana wako inoda kuti tibve pana mai vake nyakutumbura handitika mai nyakutumbura vari kumutichawo handitika kozongotongoti madzimai echikuru aya nguva nevana ava munayo here asiri nesarili wako mwana nguva nevana aya inoda kuti titotsvaga tive nayo nekuti tiri kuitika pavana vedu apa ndechekuti kana akabva kuchikoro kuti ugare naye utaure naye ndikuenda kumaeke
Okay. What? Kuma extra lesson. Aenda panodzoka ndaneta ndakazodai asi imomo mukuneta imomo muramba uchitaura vazishoko raMwari Muchingodzidzisana. wakuru anoti rikapinda munzeve harivhikwi angaite sei asi atodini atoridzwa. Ngatirambe tichingovadzidzisa wedha vanoteerera kana kuti havateereri. Isu ngatirambe tiite sekutaura kweshoko nekuti paunovhurira bhaibheri next year rinoti imi vanamai vakuru harichinji dzidzisai. Saka ngatirambe tichidzidzisa. Tiri kumboitawo here kana maprogramu ekungodenza vana vechidiki tongoita kwaitwa kare macooking lesson kuya nditi kudzidzisana kubika kwaitwa kare malesson nyange ekuwaridza mbeta. Munoziva kuna namai vechidiki vasiri kutotadza kuwaridza mbeta kutongoita zvidzidzo zvakadaro iriko. Muchinayo nguva yacho here imimi vana mai vechikuru yekungoti tingowana nguva yekungoti tingodzidzisana nevana vedu vana mai vedu vechidiki pano pasangano whether tichisangana pakati pevhiki kuri kuchina kana kuri kuchitatu kana kuti kuri kuchina zvakanyanyisa inonzi mother and daughter tinayo tiri kuvadzidzisa zvakanyanyisa tiri kuiwana asi pamwe pacho havauyi fanika kana vakura saizvozvo havauyi nemhaka yekuti vamwe vakuswera kumabasa vamwe vakuita zvimwe zvavanoita saka havauyi kudhoka tokuchitatu toti kubva ngatiite sande wauye iri sande hawauye vandiyo nguva vanenge vaina varume wavo wachiti vari kufara nevarume wavo wachaone kugadzira pamba nekudidini toti kubva imbobvisa ka 1 hour. Munoziva kuti 1 hour iyoyo ne 2 hours idzodzo dzinokugadzirisa upenyu hwako zvimwe zvekuti hauzokugari futi kuenda kudhokasi. Unotoona kuti inini ndogona kuchinja upenyu hwangu nenyaya yezvandiri kuita izvo zve2 hours idzodzo pazuva kana kuti pavhiki amin. Saka pamwe pacho havachazvitoriba nekuti zviri serious. Wakuita zvavo zvekuti ndinenge tiri paFacebook inini ndinotsvaga kubatsira kwangu paFacebook kana paYouTube ndo panobva shamwari dzangu kana papi kuti ndione bhajeti. Hachatoteereri bhajeti dzedu idzi dzatinomutaura kuti aiwa mwanangu unogara nekamari mumba ekumirira musi wenhamo hanzi ndakagugula bhajeti yangu ndakagugula ndikatoona kuti mari yandiri kutambira hapana kwainombosvika handiwani extra because handinotambira kamari kashoma. Rega tizwe hapa tuke hanzi hapuchateereri dzidziso dzandagogoma kuti ndakagugula. Ndizvo here makuwana information kuGoogle here mimi makuwana information kuFacebook zviri kufamba sei? Ichokwadi kuti mazuva ano unlike nguva yana mai vechikuru vamwe vatogona kuvati born before computers handiti zvangasati zvaveko izvezvi information iri at the tip of our hands. Kwangodai wakutoziva kuti ndobika sei mubora zviripo. Hauna nidhi yagogo, hauna nidhi yekunobvunza gogo handitika. Wangodai wakutoziva kuti mubhedha unowaridzwa sei hauna nidhi yagogo. Kune vane mapeji avo paFacebook ekudzidzisa vanhu kutoera mumba. Kwandiri it's expensive kukwira bhazi kuenda kubhohera kunotsvaga mbuya kuti wandidzise kuwaridza mbedha pane kungoisa dhora pando ndatoona kuti mbedha unodi unowaridzwa sei. Saka zvesure information yaveko everywhere unlike kare. Asi zvisine hazvo hatirambiwo dzimwe nguva kuwana nguva yekudzidziswa nokuti munhu waunaye pasaidi akasiyana nemunhu ari mufoni. Zvimwe zvausiri kunzwa nokwanisa kudi nokwanisa kubvunza. Saka zveshuwa ndiri kutobvuma kuti information tinayo kuti whether varipo kana kuti havapo kana uchida kuitsvaga unodi unoiwana information. Information yamuri kuwana iyi nekuti kana tiri kutongotarisa handiti bhaibheri riri kutaura zviri kufanira kudzidziswa zvacho gogo kudzokerai pavhesi. Bhaibheri riri kutaridza zviri kufanira kudzidziswa zvacho kuremekedza murume handitika kuchengeta vana handitika kuva nemufambiro wakanaka zvinhu zviri wakachena zviri kudzidziswa izvi. Vanochengeta dzimba dzavo. Google iri kukubatsira here kuva vanyoro? Google iri kukubatsira here kuchengeta varume? Kwacho kuGoogle kubatsira here kurespekta varume? Kuti Google iri kutoti iwewe nemurume wako makaenzana. Haikudzikisi pasi kuti iwa pasi pemurume wako. Tikangoti tane ma equal rights. Google inhava yebenzi
zvakazangana zvese Alright. mukati wagona kupindura Isusu- hawa yebenzi wagona kupindura ipapo ine zvese Google ine zvese nhava yebenzi. zvese asi kune munhu ane background yekudzidziswa nemadzimai echikuru anosefa information. Alright. Ini ndakadzidziswa nagogo mamhunze kuti ndofanira kuzvisa pasi pemurume. Google yondiudza kuti takatoenzana, tine ma-equal rights and individuality yangu ndofanira kubva ndatozvimirira nepese. Ndakuziva kuti aiwa this is Pana not munhu right. anofanira kundiitisa. Handiitisi. Munhu wese ane maoko ngawa chembe dzake. Kudhara ikoko kuti tinowachirana. Saka now with support from madzimai echikuru, you can be able to save kuti aiwa information iri right. Iya isi right rega indisiye. Saka tinotovada madzimai echikuru. Tadzoka mukati mebhaibheri tichiverenga pana Genesis 3 vhesi ya16. Mushure mekunga munhu atadza paya Adhamu akapiwa zvake mutongo wake, nyoka ikapiwa mutongo wayo, mai isusu sana mai takapiwa mutongo wedu. Rega tiverenge. Kumukadzi akati ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nokutora mimba kwako, uchabereka vana uchirwadziwa, kuda kwako kuchawa kumurume wako, iye uchawa ishe wako. Ndimwari ari kutaura panapa kuti kuda kwako kuchawa kumurume wako, iye murume iyeyuyu achawa ishe wako. Zvatinoshaya kuGoogle. Saka izvi zvakataurwa Saka izvi zvakataurwa nemuromo waMwari. Saka hapana anogona kuzvichinja. Tingaenda kuGoogle, tingaenda kupi Google yacho, mwaenda kunonzi kuYouTube, mwaenda kumafacebook menyu mune mumwe mese makadaro. Izvi zvakataurwa nemuromo waMwari. Ende Bhaibheri rakanyorwa kare. Vana sekuru edu asati wapo. It remains the same. Shoko raMwari harichinji. Saka mungabvise varume vaya pamacheya, muchiwaisa pasi kuti mimi mukwire mugare ipapo nekuti muri kutambira mari zhinji. Alright. Murume anoramba aripo chete nekuti Mwari akati gare ipapo. Saka neimwe nzira ngatiteererei vana vadiki kutaura kwana mai wakuru, nekuti Mwari ndiye atitaurira kuna Tito kuti imi vana mai imi ndiye atipa command kuti enda mutaurire vana vadiki uku. Ndokubva taenda kutaurira vana vadiki. Mwari ndiye ataurire futi vana vadiki kuti kuda kwako iwe kuchawa kumurume wako. Saka tikateerera Mwari we won't go wrong. Hatina kwakanyangara kwatinoenda, asi kuti tinofamba munzira kwayo kuti tigare nevana vedu nevarume vedu nenharaunda nehama dzedu mune zvakanaka. Ndanga ndida kubva ndapamhidzira. Ndafunga pamabva ndafunga kuti saka shoko raMwari rakangotinakira. Nekuti panapa tikaverenga kuna Peter yekutanga 3 vhesi 5 inobva iti nokuti saizvozvowo kare wakadzi watsvene waitarira kuna Mwari, waizvishongedza, wachizviisa pasi pavarume vavo. Sasara aiteerera Abrahamu achimuidza Ishe. Saka akadzidziswa kunzi Mwari akataura kuda kwako Kuchawa kumurume wako. Iye murume wako achava Ishe wako. Saka Sara akudaidzwa naAbrahamu aimuti Ishe sekuti zvabva mumuromo maMwari. Saka Saka vamazuva ano vanogara 10 years, 15 years, 20 years achidaidza murume nezita. Asi vari mumba. Kana murume akadaidza anoti halo, havagoni pafoni, havagoni kuti baba. Madairiro anoita pafoni ndiwo madairiro anoita murume. Saka respect yacho iri papi? Because madairiro ari kuita somebody else ari kudaidza pafoni halo, murume halo. Saka respect yacho iri papi? Hapana respect. Okay. Saka imimi alright. Because Bhaibheri rataura kuti madzimai echikuru dzidzisai madzimai echidiki kurespekta varume vavo. Saka toti imimi makatarisa muri vana mai vechikuru. Mukaona ini mumba mangu ndiri kudenza murume wangu nezita. Matoona kuti handisi kumurespekta. Kana zviri zvaari kufarira. Because iye zvino murume wacho haasi kuda kudenzwa nezita, anotondidenzwa kuti Alaisa. Ini notomunedzawo kuti
saka kana zviri izvo kozi pamwe pacho ka ndoda kuti because zvataurwa zviri kufanira kudzidziswa vana vechidiki izvi zvalistwa nebhaibheri ende zvimwe zvacho ndo zviri kutoti zviri kuitika kunyika uku zviri kutoda kutoti zvipesane nezvataurwa pa especially panyaya yerespect panyaya yekukudzana nyaya yekudii yekuti madzimai echidiki agone kubata musha wake zvakanaka zviri kubva zvapesana nedzidziso dziri kuitika kunze kunyika uko handiti saka apa pakuti parespect imimi pakudzidzisa kwenyu ndekwekuti respect ngaibude nekuti wamudenza uchimuti shewe kana ukasamuti shewe ngatingoti pamwe iye ari kuda hake kuti udere nezita kana kuri kuda kwake nekuti achawaisha wako ngatirege kupabva ipapo. Alright, thank you. Nekuti achawaisha wako ndiye ataura hake ataura hake kuti my dear inini I'm John. So don't worry to be daddy or what I'm John. Kana zviri kubva kwaari as long as muri kuchengetedza rufaro mumba menyu zvakangonaka. John wacho iyeye uri kutomufadza kumuti John nekuti ndo zvaari kuda. Takazoipa ngechekuti wongomuti John pese zvino mwana wako manje chatiri kutyira ndechoti mwana wako acharoorwa kumurume asingadi kunzi John. Iye manje akajaira kunzwa mama wachiti John ndopeta akutyira ipapo. Wobva aenda nazvo uko wosvika wongodaidza manje kuti Thomas kwapita Thomas hadi izvozvo iyabva atsamwa mwana wako achadi kunzwa because mama wake is still saying John. Saka muri kuona kuti hapachavhariki ndopetoda kuti pavhariki. Kana John ari John uyu mwana wangu akazoenda kwaPeter kana Peter wachidawo kukudzwa toti dedi Peter ndizvo kuti mai zvakanaka mudaidzana nemazita ndizvo ka asi usamubvise pachigaro chake ndibaba mudaidzana naJohn chichi asi kana takuenda pachinzvimbo mwari akati achawe ishe wako usamubvise ba. Ndingatoda kuedzera ipapo anzi usabvise munhu pachinzvimbo chake nyange ukamuti John because bhaibheri riri kuti respektai vadzimai echidiki ngadzidziswe kurespekta varume vavo. Ndangachingoda kuedzera ipapo pataurwa nagogoma mhunzi kuti ngatisavabvisei pachinhano chavo nekuti madzimai echidiki aya ari kuzozvitora so simple kuti sekuru magodhi ndoti Charles handitika first born yangu ndoti Tulani handitika kana madzimai echidiki manje ari kubva azoona kunge nenyaya yekuti tawa working class plus wakuti tinofanirwa kuva vanhu vakaita sei wakaenzana mukati mumemba wakutoona kunge Charles uyu naTulani uyu watoita sei waenzana. Alright, madzimai echidiki muri kunzi makubva matoenzanisa sekuru uyu Charles uyu naTulani baba nemwana iwo wakutovaona kunge nevekubasa futi nevakadzidza naye vese vapa chisemu chikwati ndizvozvo here madzimai echidiki amatukei. Respect iri kutaurwa iyi iri kunzi madzimai echikuru ngaadzidzise madzimai echidiki kurespekta varume vavo mudzimba umo. Zviri kufamba sei? Muri kuvarespektawo here kana muri kutodawo kudzidziswa uko? Kozi Google utamboitaura kuti Google iri kupa zvese. Kudzidza hatirambi kudzidza. Everyday tinoda kuita sei? Kudzidza. But pane zvimwe zvinhu zvandingati zvavepo zvanga zvisipo. Pane nyaya dzegeneration gap. Yes. Ndinoona kuti kukanzi yaiti kudzidzisei kubika nhopi kunogona kuenda ivava vechikura. Asi kwanzi kuda kunodzidziswa kubheka makeke mona isi takazara because tine mamwe mainterest edu atinawo ava vasingaadresi. Handiti it comes back kunyaya yekurespekta. Respect negeneration gap here ndibatsirei ipapo kosi shoko haina generation gap. Nditi respect negeneration gap here general respect hatingati ine generation gap handitika asi pane zvimwe zvinhu zvavanoti kwavari it's a respect. Regai nditi zvaidiwa nasekuru mamhunzi vachitwa nagogo mamhunzi zvinogona zvisingadiwe naJohn wangu because maybe John ndimutukewo futi. Saka vese muri mese muri amatuke saka pangwa kunde expert nditreate John
sasekuru va1970 but iye John ari kuti come on I'm a 2K notonzo sweet even in public I don't mind kunzi sweetheart yapano but kana zvatariswa nevakuru voti this is not respect saka rege tichi kwatiri ameno kana tiri kukanganisa hedu vakadzi vechidiki pamba chitogona kunonge tiri kurespecta but in a way pamwe yamuri kuona unge zvisiri izvo ndakamboita dambudziko nemwe munhu aiti kubasa kwavo hakutodii kudedzana kuti Mrs. Mshaya basa Mrs. Mamunzi it's star Gladys what chero vachena bvudzi sei vadedzei nesta ravo handiti kwavari it's normal hazvibvisi respect yekuti munhu mukuru chero tikamuti Gladys so hatikuti Gladys because ndo environment yatiri zvainoda but munhu mukuru saka tiri kutonesuwo tiri kutova submissive but mukuva submissive pedu isusu we are okay nekudedzana kuti skadani hawa zvichienda mberi saka muri kupa bata repakuti tataestablisha panamba ndechekuti respect pane zvinhu zvadzidzisi zviri kufanira kudzidziswa hanzi respect haina generation gap togona kutoti asi how it's expressed dzimwe nguva ndo painosiyana ndizvozvo here ndizvozvo pekuti dzimwe nguva tinofaraka ngatimboti isusu hedu hatina kuti sweetheart varume vedu iwe wobva kuti hakusweetheart kana kuti hani aiwa tinofaraka nyange tachembera kudai tinosekerera toziva kuti rudo ruri kugei ruri kufamba mwoto uri kupfuta uyu achitiwo sweetheart uyu achiti hani uyu achiti my darling uyu achiti my dear aiwa itaika izvozvo itai izvozvo hatina problem nazvo asi kuzoti John ndokwaipa aiwa kati John as long as zviri zvo muri kudanana muchirespectana ndo zvavari kutaura chakazoipa ngechekuti pakana watsamwa unobva wamudaidza ende pakazara vanhu unomudaidza nezita iroro futi zvakati kana paitawo wanhuka wozvidzora pana baba vake apo waenzi wauya isusu hatina basa tajainana nemi vaenzi vauya kubva Bhuruwayo wabva kuJoburg mistiri mai kana kuti baba wanhingi kuti zviitike mutsigo dignity yakudiwa ndizvozvo alright saka apa I think panyaya yerespect zvimwe zviri kubuda pavhesi redu zviri kuti chi vadzidzisei kuchengeta vana ndezvipi zvimwe zvinoda kudzidziswa vana ava vana iva vachengete vana vavo handiti kana kuti vachengete vana vavo ndozvatambotaura tichiti vana vanopiwa mapunishments vana vanotukwa vana vanorohwa asi zviite murudo zvese izvozvo zvinoitwe murudo saka vana vechidiki ava havasi kugona here kudzora vana vavo nekuchengeta vana vavo havasi kugona nekuti nguva dzakawanda wakusiyira vasikana veibasa havasi kugona kuchengeta vana ndine munhu akatombondibvunza pakati pemhuri yangu kuti makakudza sei vana 6 ndikati takakudza zvakatonaka zvikanzi indastiri sekeni nevana 3 ini mama ini ndakuaraini ndikati nekuti hamusweri nawo munozouya zvese zvinoungana shungu dzese nezvese mozozvitora pamaminitsi mashoma makutoenda kurara morara makafemeruka futi mangwana makomuka makugezageza makuenda kubasa munogara makapaka saka isusu taiswera nawo taimuka kuseni titiinawo totowamutsa kuti mukaimende kuchikoro imimi vana venyu hamuchagoni kuwamutsa wakutomutswa nemusikana webasa isitaiwamutsa mukai nguva yako kana wakomana kana wachiita weti yawo iyai isai mabhurangeti panze kasikai mugeze muende kuchikoro tiripo zvino musikana webasa ndiye akuwamutsa iye anosiya futi mabhurangeti ake ane weti ipapo andimurwana atoteleka zvosara zvobviswa nemusikana webasa zvoiswa panze hauchagoni kumudzidzisa zvakadini zvakanaka hauchamudzidzisi responsibility kubva pazvinhu zvidiki handiti muri kuona because hausiriwo uri kumudzidzisa but gogo akaita kuti tiende kuchikoro ka tizoenda kumabasa ndimi futi handiti ndizvo vatengerwa shuga ndimi akaita kuti tigone kutienda kuchikoro tikatoenda tikatopasa tikadii handiti tako kumabasa kuya handiti takuenda kumabasa kumba kuya zvinogona kutadza kuzobhalansa zvakanaka nekuti mimaka musiri kuendawo kubasa
asi ndimaiti pashungu dzekuti gona kuzvimirirawo mwana wangu izvinoda kuenda kubasa maakunditi futi ndiri kutadza zvimwe. Nyaya iripo hombe yekuti nditaure zvandataura izvo ndezvekuti work hard at work and work hard at home. Ndo nyaya iri tiri kudapa. Sevenza maningi kubasa usanonoke kuenda kubasa because ndakatokuendesa kuchikoro ndiri kutarisira kuti zvawaita nesi uchaitawo zvakati. Saka iwewe ndaunosenza ubata futi nguva asi ita zvaunofanirwa kuita kumba. Kana waona kuti zvauri kuita kumba hazvisi kuita zvakanaka ba ubva tsvaga mubatsiri anokubatsirawo kauchu musikana webasa asi zvako samai usaite kuti musikana webasa apinde pasiri pake. Saka pavana mira pavana vako, pamurume mira pamurume wako. Musikana webasa ngaamire pakutsvaira nepakugeza washeni nepakuaina. Iwe uchiona kuti vana vako vari kufamba zvakanaka here, zvinhu zvavo zvese, murume wako ari kufamba zvakanaka here pazvinhu zvako zvese, nekuti ndiwo vanhu vakanzi nebhaibheri tinofanirwa kutarisa. Izvi zvekutsvaira mumba hazvinambonyorwa mubhaibheri. Nezvekugeza maketeni nekugeza mabhurangeti hazvinambonyorwa mubhaibheri. Simba Mwari akatipa rekuti tione wana nekuti tione nevarume. Saka ngatiite zvakataurwa naMwari. Amen. Mataura mashoko makukutu. Ndiwedzere ipapo kuti zvawanoshandisa kuti togugula kugugula kwakubata igogo. Asi kwaanogugula kwacho kuvarungu koko zvandaiziva ine hamino kana vazvino wakachinja varungu vandaiziva kare waiti akanga aita mwana asi mwana akane 3 months anozoenda kubasa mwana wakakuma 6 months 9 months 10 months uko iye achimboika mwana wake chaiye murungu iyeye. Zvinezvi zvanaka handiti kugugulako makugona kushanda online. Online akauri kumba uchimboona wana. Alright. Ushanda online kuti data uri kumba uchiona wana uchiona online auri kumba. Naida. Uchengete vana. Nekuti vanawo chokwadi vanawo chiduku totinokura navasikana vabasa kuto unhu hwacho anoenda kuhunhu hwemusikana webasa aende kuhunhu hwemumba wamaina baba aende kuhunhu hwemusikana webasa ende musikana webasa anochengeta vana too much kana iwe uripo. Amen. Paunobuda mwana asara netsvina akaiti ndakamboona mumwe mwaka mwana kakaita tsvina kuma10 kakanamira karipo kuma 4:30 ndo pakatanga kubviswa. Mai wakuya. Mai wakuya. Saka pawana apa nekuti bhaibheri rakuomedza mwanangu rakukuomedza chimbochengeta vana vako chokwadi uchengetazve kunyange nemurume wako. Nekuti ukagugula haupawaniba ndatimbotaura paya ukagugula zvinoti equal rights. But ukaya kushoko raMwari gugura iwo mumuka umu chimbogugula iwo mushoko raMwari umu muri kuti gugula iwo bhaibheri. Amatoke wedu rekatibhodza kuti anodichipesa ukagugula anobva rati iwa pasi pemurume wako chaiye. Amen. Ayo ari kuteerera akamirira weza ari kuti amen. Tibatsirei ipapo kuti panyaya iyi yekunzi kuchengeta vana anagogo vari kutaura kuti vana vechidiki hamuchagoni kuchengeta vana venyu. Ende bhaibheri rakanyorwa kare ringotaura izvozvo kuti vechikuru dzidzisai vadiki kuchengeta vana. Ndofunga pakaoma. Asi tinozama nepatinogona. It's unfortunate Pharaoh is keeping us busy such that inini wondri kudiwa kubasa isene shodona 7:30 anditika which means pamwe watobva ukumba kuzvi6 kuti unobata chi 7:30 anditi kuva nawo ECDA 3-4 years kakutenda kuchikoro tatopesana. Saka mwari kubuda akadai kwedu kwatinogara vana vanotagwa nezvitransport zvekuchikoro 5:30 nditona vana vakurodi vamirira mota toti pachinotenderero chinobata time dzechikoro handiti. Saka in as much as we want kuchengeta vana nenzira iri kutarisirwa namama upenyu hwatakurarama hauchatenderi pressure yeupenyu nekuti mwana wacho iye ari kuda kutodyawo ari kuda kupfeka ari kuda school fees
zvasiyana nekare kwokuti ana mai vedu vaigara vari kokumba zvavo ana baba vachienda kubasa mari ichikwana ichase ichikafa zvese izvezvi kuti zvifambe toda mwachibata neuku mwachibata neuku asi nepese patinogona tinotrayawo kuita sei kudzidzisa kana zvarema ndopatopinzana gogo gogo chimbouya kana kuti mwana ngaende kupi ngaende kwagogo anodzidziswa neti gogo vari kwawo kumba full time indo tinovasvagira shuga mwedzi wapera ndotumira shuga kwagogo mwana achidzidziswawo saka yes zvinogona kuita kuti isusu takakura nevarume vedu zvinhu zvacho taizviona tichiwana zvese sekuti tasingawani zvese upenyu hwangu hwakangoita zviri kuita mazuva asi kuti manje isusu asi imboona ipoindi imwe iripo wemazuva ano wakurarama zvine competition mukati isu tatisingauiti zvecompetition because iyo Google iyi yanga isipo saka ine handichaoni bhutsu dzinopfeka mwana wekuamerica ndiri kunoku dzandiri kuda kutengera mwana wangu ndiri kunoku uri pabata ini ndaingopinda mabhata ndotenga matafi yangu neweni brena yangu ndopa mwana woenda kuchikoro because kwakusina Google ndosunga mwana wangu akapfeka tai here nejuzu neweni brena yake kuchikoro hapana zvimwe zvichapinda mupfungwa dzangu asi gogo rofunga nevo vakadzi vechikuru pamwe ndovanotipawo pressure nekuti ukafonerwa ukanzi ndikuda chingwa ka iwe uchiti mari hapana uda tonoshanda mari yechingwa kuti upa amai vako vakufonera vakati ona zvinoita vana vevamwe newo in your mind wauda kuita sei wauda kuenzanisa kuti amai vako vafare saka navo vakadzi vechikuru imwe pressure yacho kuti tirambe tichizoshanda ndisi tiri kuudza ndimuri kutipa aiwa anogona kuita zvakanaka zvinogona kuita izvozvo ndimuri kutopa vana vapresha saka akutadza kuchengeta murume wake nemwana nevana vake zvakanaka kuti muri kutomupirawo presha kuti ona zviri kuita wana wewamwe saka iye akutoitawo presha saka nepresha imomo yekutsvaga mari yekuti nimufare achatadza kuchengeta mhuri yake zvakanaka chiri musakasaka chiri kuzvinzwira handiti panyaya iyi hazvisi kureva kuti ma2k yaenda akatanga kuenda kumabasa isusuwo patakangawo tichiri kuzvinzwawo tichiri strong taitoenda kumabasa handitika asi taitogonawo kutomita matagets anotodiwa pachikumba kuti kana ndikenge ndabva kubasa musikana webasa kana anga aripo anga ari wekuti achasara nemwana wangu time yandinenge ndisipo ndichingosvika chete ndakutosvikoita take over ndinda kutosvikobikira mwana wangu iyeye sadza ndinda kutosvikogeza mwana wangu iyeye handitika ndonoti mwana wangu paari kurara pakanaka here ndichizviitira ndega manje ava madzimai echidiki aya ndinoona kunge shuga ndoyawanda mumiri mavo yekuti paanobva kubasa nyange aswera akagara akabata bhopendi nebepo akangosvika kumba chete akangosvikoti zivha musofa anenge autodedzera kuti ndaneta chindaneta pamuromo exactly ndaneta kutoti kana ye mwana anobva asvika utanga asvika watopa whatsapp apa kamwana kari kuti mama kari muzasuma hakana kana ari kumbotora eni ari kuita respond mai anditorei mwana mani ingona musati mamugeza ko mama tiri kudyei ndi andu ari kubvunzwa iwawo isusu manje taiita zvese taitobuda toenda kumabasa toya tosvikuita mahome duties edu ese amen takasenza isu indakarita 2021 kuenda Joburg ndaenda Joburg it was not easy kufamba kuenda kuPort Elizabeth for 30 years pekutanga ndakaenda nemwana wangu akaroora gore rineri ndaenda naye kumusana 1990 ndaenda naye kumusana uko ndichitengesa madhoiri naye kusvika ndazomurumura negore ne8 months zigore ne6 months 18 months kwakunhingirikina kwakuzomusiya baba wacho wachimboti wosarisara naye nemusikana webasa asi ndandisingaendi semaenderero ndakazoita akura ndaienda kairi pagore ndichiita kumbochengeta mwana handiti muri kuzoona manje saka zvirevi kuti hatina kusenza mwana wangu because dai tisina kusenza dai musina kuenda kuchikoro dai musina kuita makosi dai musina kuenda kuyunivhesiti saka takashanda kuti muende kuchikoro muenda kuyunivhesiti uko muchipfeka zvakanaka uko muchizoonekwawo newakomana kuti makachena ndozvitaitoitirawo saka takatosenza mwana wangu ende hazvisi kureva kuti nguva iyoyo vasikana vebasa saka vasikana vebasa tinavanga vatoriko plus taitogara navo vasikana vebasa imi hamuchagari nevasikana vebasa isi taitogara navo ukaona musikana agara pamba pangu 5 years ndiye asina kugara iye
10 years ugara nemusikana basa 1 yes 7 years ugara nemusikana basa achitoenda koroorwa wototsvaga umwe iye acho anogona kutokutsvagira zvino imi hamuchagari nevasikana basa nenyaya iri kutaurwa namama yenungo chindaneta pamuromo nungo vanoteerera pari kufamba netsinga yese ropa kuti rasvika apa rabva apa izvino raenda apa saka izvozvo munochengeta vana vacho sei imi nyori here kubva panapa wakagara ava mai mamunzi vanozviziva wakagara mubhazi zvandakaita izvi pasiti ndio siti kai kubva apa parodipot apa kusvika joburg 15 hours wozobva ipapa po more than 1000 kilometers kuenda wakagara futi 2 days uchishandira mhuri asi makaichengeta vana saka zvadaro izvozvo taitoenda kubasa mwanangu handiri kuona apa tichisenza basa risiri rakadzidza rikuswera futi uchifamba wakabereka bheki asi tairiritira mhuri dzedu tichifara zvino ipapapa kana wakanitarisa ndakaabhuzwa ndingati mwari akandiabhuza kana murume wangu akandiabhuza kana vana vangu akandiabhuza because ndakasenza ndichida kana vabereka havana kundiabhuza nyange ndisina kuenda kuchikoro asi ndakasenza ndichida nguva yedu ndo yakukidzana nesu nditaridzei panapa futi muri kuona kuti zvinhu zvatadzidziswa panapa zvinhu zvakawanda ndeti kuti vana vadzidzise vakadzi vaduku kuti vade varume vavo nekuda vana vavo vave vakangwara vakachena vanochengeta imba vanyoro vanozviisa pasi pevarume vavo kuti shoko ramwari rirege kumhurwa saka nyaya iyoyo nyange yekuchena chaiko kuva presentable kuva nemba makachena kudzidzisa vana izvozvo zvatandichitaura izvi maybe tipeiwo mashoko edu ekupedzisira nguva yedu yakwikwidzana nesu mashoko edu ekupedzisira amungade kupa maybe kune madzimai acho echidiki iwawa kana madzimai echikuru aneta asi achadzidzise vana vechidiki tipei mashoko edu tichitotangirawo kuti tichiendawo aiwa kune madzimai madiki pari zvino tingangoti ngavadzidze kuteerera vana mai kana vachitaura nemhaka yekuti zvakabva mukati meshoko ramwari uyezve zvinobatsira zvanzi iyeyo nhawa yemukristu kutora vhangeri rogara musoro vhesi rako 1 or 2 ogara musoro kuti kana paine zvakusvikira kungotora dombo rako munhawa riri vhesi worowa naro shiri worowa naro chimwe chasvika satani shiri ndi satani asvika kuti uchengete vana vako uchengete murume wako uchengete nharaunda inogara uchengete vana amwene wako uchengeta mai vako wekubereka sekutaura kwako chiita mwana wangu nekuvarangarira kunge uri munhu anoteerera vhangeri ramwari saka vana adiki teererai kutaura kwamwari nekuti hamungarasiki pakuteerera kutaura kwamwari ini ndandoda kuti bhaibheri zvakanyorwa mukati mebhaibheri handitika tiri kuzverenga nhasi handitika zvakadaro ende hatina kutanga kuzverenga nhasi tichazverenga nyange after 100 years zvingoripo tichafa kuchauya mamwe magenerations bhaibheri harimbofa rakaita sei rakachinja tiri kuti kumadzimai echidika ngativewo nenguva yekumbopawo mwoyo yedu kuti paunenge usinganzwisisi toregera kuita zvekugugula handitika go and ask madzimai echikuru because madzimai echikuru anonzi ane experience ende madzimai echikuru haana kutanga ari madzimai echikuru akatanga atorawo madzimai echidiki vakadzidziswawo nemadzimai echikuru upenyu hwavo hukatoendeka ndizvozvo madzimai echidiki wanai nguva yekubvunzawo madzimai echikuru ari muupenyu hwako amen okay ini ndabatwa nepakanzi wave wanyoro kuva munyoro kuva munhu anoteerera anonzwisisa anoto kana ataurirwa anobatsirika mukati mekurarama takuda kuerenga vhesi rangu rekupedzisira kuna zvirewo 9 totangira pavhesi 9 na10 inoti ipa wakachenjera dzidzo ipapo iye uchawedzerwa uchenjeri dzidzisa wakarurama ipapo iye uchawedzerwa zivo kuvamba kweuchenjeri ndiko kutya Jehovha kuziva mutsvene ndidzo njere amen amen indoda kuti kumadzimai echidiki ari kunze uko ngatiteererei madzimai echikuru kwanzi vane experience isu ngatisaite full of I know todzidza
tikagugula asi ngatirangarire kuti kune vakazviita in real life vasiri gugu todzidza takadaro. Aiwa, tinoda kutenda nenguva yatanga tiri pano tiri kudzidza. Indoda kuti kumadzimai echikuru arikoko dzimwe nguva makatoresigna pakudzidzisa vana vechidiki. Musaresigna, instruction yakabva kuna Mwari kuti madzimai echikuru dzidzisai madzimai echidiki. Tirimo mudzimba dzedu vana tete havachaiti role yavo yavaisiita kare kudzidzisa vane hanzvadzi. Chimbofungawo vane hanzvadzi yako kuti wambovadzidzisawo here chinhu. Chimbofungawo vana vari mukati memhuri yako, iyo watoo mai vechikuru, uri kuona mwana ari kudzoswa kubva kumurume, mwana wemukoma wako akadzoswa, mwana wechichi. Chimbotorawo nguva iyoyo yekunodzidzisa vana ava. Ngatimboivei nguva, dzingangova nguva dzemumhuri dzedu tisina zvisina zvekuti zvangorongwa nechechi, kungoita mother and daughter yedu yekumba kwedu, yekumhuri kwedu, yemadzimai ese ari mumhuri imomo nevana vedu vechisikana vechidiki, tichidzidzisana nevaroora imomo zvichingodaro zvichifamba zvakanaka. Ndinofunga kuti zvinotibatsira kuti titeedzere shoko raMwari. Instruction yekuti madzimai echikuru adzidzise echidiki ichiripo nanhasi. Kunyange Google iriko, instruction iriko. Zvino dzimba zhinji dzevechidiki dziri kuparara. Kamumbaririro kakanyanya kudarika kezvaitika kare. Asi shoko riri kuti madzimai echikuru muchatongwa imi nebasa ramusina kudzadzikisa rekunzi dzidzisai madzimai echidiki. Mwari vatibatsire vechidiki. Teereraiwo, respectai. Hanzi Google inhava yebenzi, ine zvakangowanda wanda. Saka ukabhesa paGoogle unogona kurasika pakuchengeta imba yako, unogona kurasika ukatorasikirwa nemba zvese nevana vavo. Asi Mwari vachitibatsira vakatipa guidance kuti tinavo vana mai vachiri kufamba nzira yakatwasuka, vachiri pashoko raMwari, vanogona kutibatsira. Hatisingoti chingoenda kune munhu chero, but kune vana mai vanotya Mwari. Regai gogo mutinamatire. Kuna Mwari Baba vari kumusoro kudenga, Ishe Jesu naMuponesi pamwe chete naMweya Mutsvene, toda kukutendai Jehovha nechidzidzo chatanga tinacho pamangwanana ano, chatinongoramba chikumbira Mwari patinenge taakuneta. Rambai muchitipa simba rekuti tirambe tichirawa magwaro enyu. Zvese zvaitwa zvapera Mwari, nemhuri dzedu, nemadzimai echidiki nemadzimai echikuru, tigwanikwa mazita edu akanyorwa kumusoro kudenga. Maita henyu Jesu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Vakomana musatye kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Ngati vakomana musatye kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Tarirai toyenda ikoko kudenga. Vasikana musatye kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Ngati vasikana musatye kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Tarirai toyenda ikoko kudenga. Vana mai musatye kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Emi vana baba musatye kufamba Jesu iye anoda
Jehova uye kwaari. Tarira toenda, ikoko kudenga. Iwe usasare, newe usasare, ikoko kudenga. Tese toyenda, ikoko kudenga.